22 nyaya yakaitika kunonzi iko kukamutsenzere bandimba inoshedzera kunzi iyo dande kamutsenzere bandimba ward 34 chief Chisuweti Sabhuku Chimzenga. Kuni nyaya ya baba vangu vachigara vari vega vairarama nekuti vaitwa nemacrashes mushure mekuti kune gombo yairwadza apo neapo vaitomboratidza kuti vanorwara but iko zvinozve vanga vari munhu ari right vasina mudzimai vachigara vari one. Asi padhuze nepadhuze pane hama dzavanogara nadzo dziri padhuze ipapo. Vamwe vana vakazoti vachidarika ipapo vakasvika vakawanikwa paine chinhu chiri kuchikwa nembwa. Vakati chiko imombe chimhuru here ndokunosvika wanike munhu ndo pakamhanya kunoudza vakuru. Zimbabwe pane vanhu vakatozofamba vachitenderera nzvimbo iyi kutsvaga mamwe mapisi kunosanganisira imwe pisi yeruoko yakanowanikwa iri kumba kweimwe hama munhu uyu. Imbwa dzabviswa ipapo wani pamunhu uyu pane mapasi anga asipo akati wande asisazikanwi kuti mapasi aya pane vakabvisa here ndidzo imbwa dzanga dzadya here kana kuti kudii. But pari kuuya nevanhu vari kubva mukati menzvimbo iyi vagari vemunzvimbo vachingasanganisiri veukama nekuti veukama vane kuviga nekunzvengesa nyaya iyi asi munhu uyu akatovigwa. One, chief Chisuweti havaizive, havana kuziviswa. Two, polisi haizizive asi munhu uyu akangotorwa ndokubvachererwa achibva avigwa neveukama. Ndakwanisa kubata veukama. Zimbabwe vari kushevedzera kuti tanga tatoona kuti zvaipa hapachagariki, regai tingoenda mazoviga makazivisa here mapurisa kana mambo zvavo munzvimbo yenyu kuti ndokufa kwomwe munhu akafa mafiro akaita. Nanhasi havatozivi kuti pamapatsi emunhu avakashayiwa achiri kurarama ari pane imwe nzvimbo here kana kuti akatyiwa nembwa nokuti vavakawana ndo vavakanonga. Zvakaoma baba Isabel, zvakawanda ndichauya nazvo. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yekwaRusafi kwaChief Makoni yemwe murume akaroora mukadzi wake. Mukadzi akangobuda achibva aenda kumba kwevabereki vake but kumba kwevabereki uku hakuchisina mai kuna baba chete. Mwakadzi akazodzoka kumba achingofuratira mukadzi achibvarwa pasi kutsvaga mukadzi achamuwani ndokutevera zvakare kumba kwevabereki akamunzwa achitaura nababa vake vari mumba varipo to paakafonera vatezvera kuti mudzimai handichamuona asvika here zvikanzi hana iye ari mubereri achitonzwa mukadzi achitaura nababa mumba. akaziva sekuti ndiye mudzimai wake ko hana kuzomboenda kure akaramba akamira padhuze. Zvakaitika mhuri yeZimbabwe. Ndine urombo mhuri yeZimbabwe. Ndine mashoko andagamuchira kuti amai vekudyiwa nezvembwanana vakashayika asi handisati ndadzika nemwe mbira vanga vari mukati mekuchema vachitaura neni vachiti zvakawanda tichazotaura asi ndangoti ndisite shoko rokunzi amai vaya vari kunzi vakashayika nesoro nematambudziko vari kuchipatara ikoko, vari kuchipatara ikoko. Ndine nyaya yemudzimai ari kushevedzera kumurume wake kuti pawakandiroora ndaive inini but pari zvirozvi handichisiri inini newe wega hazvikwani. mukufamba kwedu tiri vasi aiti tiri matikitifa, tiri vasi aiti tiri matikitifa, mukufamba kwedu tiri vasi aiti tiri matikitifa, tiri vasi aiti tiri matikitifa. Po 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 rikiti vo. Dr. Raymond Mambara pa GWS Mangura akachibata chimuti. Mukoma KB tiri kutaura kuti mabusinessmen vanoita business rekutakura vanhu. Pamuri kutsvaga madrivers, tsvagai madriver akakwana ane zvakakwana uyezve ane chido nevanhu pamoyo vaakatakura nokuti paari kuvatakura nhasi hazvina kupera ndo achatakura mangwana ndo achikusara mangwana kusvika business kutori nevamwe vanhu vanotomirira kombi vachiti kombi yakati ndoidoita. But umwe hunhu huri kuitika pavakomana vemakombi vakudriver vatosiya vakonzeresa imwe accident yaitika paZindoka ine munhu arohwa nemotokari but pari zvinozve ari kurarama pange pakamirirwa ambulance nemapurisa vasvika ipapo. Nyaya dzekuti kana maona kwamuri kuenda kwakavhara kuno kunongeri robot iraundabout mota dziri kupanana mukana sei musikane kumisa kombi mavhiri kuti timirire mutemo robot rite green kana kuti vari kumberi vambodarikawo tiendewo vakangoona kumberi kwavharika havari kumira vakutoenda kana kuone way kuti dzimwe motokari dziri kuuya
kana kuti vakutotena ipapo kuvharira dzimwe motokari. Why vasingade kumira zvinoitwa here na driver akakwana? Endizopesera zvakonzeresa endi kana vakonzeresa vamire vanotisa ya zvakaoma. Tichazoibata nyaya yacho. Vachada kusvitsa nyaya pachimuti paNational FM kuti itsudzurwe. Bhoshongoro anobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndinobatika panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Musabipa, musafana ne private number, musatambira pairi. Aiwa muri yeZimbabwe ndidzo namba dzangu idzodzidze. Mukandibata tinosvika panzvimbo. Tinotenda Bhoshongoro apindira mustudio rambo wakabata chimuti ipapo. Joshua hapana chitindo, panoda chitindo, hapana chitindo. Joshua po rikiti vu operations pasend clients mission kwarusape hanzi kwapaidza izvazviri vabushamerori paka mapindira papi dande akusikwenyu ima central istobva kumbire right mari chufuti koko makawanda koko. Yes, makashu pane dande pane mbire asi iri macentral asimeseberi vanhu iko. Yes, ichokwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndapinda mukati menzvimbo yedande. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe iri kudande, kunonzi kudande kukamutsenzeri kubandimba ward 34 chief Chiswiti sub kuchimzeka. Muri yeZimbabwe kune nyaya iri kuchema nevanhu pamusoro pekuti izvo kazhinji zvinhu zvinodzidzwa kubva mune zvimwe zvevanhu. Asi kana tichitaura nyaya idzi tiri kutaura nyaya yakafanana nemunhu kazhinji anonoka sekunonzi ndiye anokontrola zvisika zviri panyika zviri kurarama, dzingave mombe, dzingave mhuka dzemusango. Asi mukazvitarisa kuti vanhu ndo vanoenda vachigadzirisa mukati menzvimbo munofamba vanhu, munogara vanhu, munogara mhuka, munogara, nokuti vakaonekwa sekuti tine pfungwa dziri kwanisa kuenda kumberi kudeka vamwese. So zvakuitika ndezvekuti izvo panofa munhu, panorwara munhu, no panosingagara vanhu zvakanaka, vanhu vanochema chikonzero pfungwa dziri dzinenge chiziti pane mweya uri kushungurudzika ipapo. Even munhu kusvika afa iwo mweya wake zvakare unotonzi chituna chitori nekodzero dzacho chekuti kunyangwe chikafa mapurisa anotora vakachichengeta kusvika chanochengetedzwa chikonzero chine kodzero chacho munhu airarama panyika. Nyaya ndiri kutaura kwachisabu kuchimzeka ndeyekuti kune murume angani makore anosvika 81 years kuberekwa anga achigara ega. Murume airarama achifamba nemacrashes, achifamba kudaro aine 81 days kubereka, aigara mudhuze nevamwe vanhu veukama vanogara nawo. Asi murume uyu ane munguva inoratidza kuti dzimwe nguva aimborwara, dzimwe nguva asikarwari. But ino ndaita nguva yekutaura nemuning'ina wababa ava vakazofa. But zvakaitika ndezvekuti taura nababa vanotaura mashoko ekuti inini muning'ina wangu ndakapedzesera kumuona achitoshevedzera kuti ndine kwandabva, but anokwenda kumba saka iko zvino ndakwenda kumba. Achienda kumba kudaro pane mashoko ekuti kune vamwe vakanga vatombodzwa nababa kuti vari kuda kuti vagovigirwa mvura chikonzero vanogara vari vega, uye zvese munhu anofamba netsvimbo dzekusimbisa makumbo akaramba chitakura zvinorema zvinogona kumukanganisa. Murume uyu baba anotaura kuti ndane 1 week 6 days vasingamuoni asi vapedzisira kumuona. But ivo vakabudawo munzvimbo iyi vachienda kwavakaenda. Vaenda kudaro kune vana vakazosvika pamba apa, vasvika pamba apa ndokuona kuti imbwa, pane zvinhu zviri kudyiwa nembwa. Vachivazama kusvika kunosvika padhuze wanike munhu ndokuvharowa nehana. Varohwa nehana atori mukadzi mukuru but mwana achibva noudzawo vamwe vanhu vachibva uya ipapo. Vanhu pavakauya pamuri yeZimbabwe vachibva vasvika pamba apa ndokuona kuti murume uyu airatidza sekuti nzvimbo iyi vanhu dzimwe dzenguva kunyanya nguva dzekupisa nzvimbo iyi vanhu vanotomborara panze. Saka baba ava vachiratidza kuti ivo vanga vakarara panze nemhaka yeti chidaro mablankets anga aripo panze, asi akazonongwa rimwe nerimwe blanketi riri kwaro but riri pachivanze. 2 hembe dzavo dzanga dziripo nokuti pavakasvikirwa apa vanga vasina kupfeka. Vasina kupfeka kudaro Zimbabwe inzwai mudumbu munoratidza kuti zvimwe zvanga zvabviswa. Sikarudzi nyange dzakavanza panga pasina. Rimwe gumbo kubva pamupimbira kunosvika kuzasi kunotsika panga pasina. Rimwe gumbo ranga risina kunotsikwa. Zvinobata kumaoko panga pasina. Muromo wange wakadyiwa. Pasaiti baba pairatidza kuti munhu akamburutsa. Zvinhu zvanga zvakaruswa zviri zvewhite, asi mukada kuzvibisa zvanga zvakabatana zvaisimuka nevhu zvese zvakabatana kuita sekunonzi mukadira concrete pasi kana makuzoisumudza inosumuka yakabatana. Right, kwazoita piece yekuti kubva pagokora
kunosvika muhapwa pisi inenge yakarembera pakati kana ari munhu ane nyama yakawanda iyi. Nyama iyoyo yakatozoonekwa ku next door kweimwe hama kwairatidza kuti imbwa dzanga dzakutakura. Vanhu vakatozofamba vari mukati mekutenderera kuti vatsvage kuti zvimwe zvavari kushayikwa hapana here pazvinowanikwa. Yeyo pari kuchema nevanhu vari mukati menzvimbo vari kuti kazhinji munzvimbo munogara vanhu mukateuropa vakuru venzvimbo vanoziva zvinoitwa kuti nzvimbo iyi ikuita sei ikucheneswa. Right. 2 munhu afane kumwa mushonga azvisungirira aurawa nemunhu atemwa nedemo arohwa neaccident kana achinge afa asina kufira muchipatara pasina bepa ranyorwa zvinoziviswa mapurisa kuti azovigwa. Iyi nyaya ndiri kutaura iyi hapana mapurisa akashevedzwa. Vanhu vakatora munhu uyu ndokubva vamwisa muplastiki nokutanga inosumuka munzvimbo tese tikakanganisika pakugara kana kuti mitemo yenyika chechivanhu chedu chokuti dzimwe nzvimbo dzinogona kunzi kana munhu wanaita makuna munogona kunzi mese imomo mvura inaye. Hapana here zvinofanira kuitwa nevanhu naivo vabvuma kuti hatina kwatakaendesa nyaya takangofunga kuti munhu aita sei akanganisika. Munhu kana afane nzira iyi mapurisa namambo havafaniri kuziviswa here. Yes, vaunza nyaya vagari vemunharaunda. Ichokwadi. Kufadza. Murume uyu ashaya disappear ashayikwa kwe almost 6 days akazoonekwa achidyiwa nembwa. Haana kuto disappear. Anogara pamba pake. Vanoti 6 days ndopa wakapedzisira kumuona achienda kumba kwake. Sezvo ari munhu ari kumba kwake ivo vanga vakamuona ndichitaura naye achienda kumba kwake. Takatane 6 days kusvika pazuva raazoonekwa achidyiwa nembwa. Kuti akafa zuva iroro here mangwana acho here kana kuti akasvika kumba kwake here havazvizivi asaonekwa akafa ari pamba pake. Baba kuti vane munhu anorarama kudaro wai vasingamuone wai vanga vasingamutarise kusvika kuzoona munhu akudyiwa nembwa. Kodai akadarika neko asina kudarika neko vaitogona kuti kune munhu ashayikwa kana pasina kuoneka mamwe mapatsi akasiyiwa nembwa. But mambo havana kuziviswa, mapurisa havana kuziviswa, vakangotora munhu kuisa muplastiki makakwana ndokuvhocherera. Nematambudziko baba Isabel nenyaya yamuri kutaura iyo. Zimbabwe ndoka kuchema kuri kuita vagari vemunharaunda vanoti hazvizokonzerese here magariro atinoita nzvimbo yedu hapana here zvinozokanganisika. Mai Nyati kuStone Ridge vakachibata chimuti, Mai Craig pachaoma kuchinhoi, Ronald Ngoshi kuguruwe panyamupfuta famu kuritani kokumweko. 0713938538 kana 0718692244 tibatsirei tinzwe kuti munoti kudini neicho kache padande. Icho chekudande ichi norwadza. Ndinonzi Love Mobile D-Packet muchapondwa musana kubindura. Zvinorwadza chokwadi. Zvakaoma. Rekezani katibve kuti anango anititani 0718692244 motumira ka WhatsApp message ipapo kana kungofona pa 0713938538 chirongwa chenderere mberi. Hama idzo dzanga dzisina basa nehama yavo. Ndinonze Brighton Murimba pabocha pamarange pariseko nhasi pabocha pamarange munhu akashaya anoenda kuchipatara kuti vaone kuti chii chakakonzeresa. Then mortuary police report pane nyaya ndinonzi agogo murito mumbare musika. Munhu akashaya anoenda kuchipatara kuti chii chakaitika. Then mortuary police report inobuditsa kuti chii chakakonzera rufu rwemunhu ndinonzi agogo muriteo mumusika mumbare. Ichokwadi ichocho baba Isabel, ichokwadi ichocho mkoba kile. Tine mitumbi yevanhu inozowanikwa yakanganisika yashata. Mapurisa vanotora mitumbi iyoyo voenda nayo kumochwari, madhokotera voita handitika basa ravo vachitsvaga nokuona kuti hama yemunhu uyu ndeipi sezvo inenge isaoneke. Vasinenge vasazivi kuti mutumbi ndewani uye kuti vatsvage kuti chii chakakonzera rufu. Handiti ibasa rinoitwa kane vana veZimbabwe iroro. Nyaya iyi yakaitika kuGokwe kwa Chifinde Mangwe. Mumwe zvakare akaonekwa achidyiwa nembwa. Vanhu vakazobhadhariswa namambo kawa. Veukama vakabhadhariswa namambo. Kunzi manga musina K nehama yenyu vanhu vachibva vabhadhariswa. Zvakaoma. KB naBhozvo ndarwadziwa nemhuri iyo. Pane wehukama ari kuziva nezverufu rwasekuru avo.
mutsai mhuri yangu inoti Luckmore Mahuda, Nowe Mahuda, tina Ishe Mahuda, Clive Mahuda, mune mudzimai wangu Aida Handiseni, ndinonzi Stuart Baya Mahuda, ndiri paGreencroft. Munoti kudini ko Zimbabwe nenyaya yatsudzurwa nababa Isabel. Titenderei pari zvino timbo ziri kuita kudiyana, ziri kuita kunyanguta nambari wangu 20 minutes to 11 pa National FM Tuesday 26 May 2026. Hanzi chekubandimba chinorwadza, pane hama yakauraya ipapo kutoromba kwakatoitwa kumusha kwangu ndinobva paZambezi Burnley. Hey baba Isabel, vanhu vari kutaura maonero avo. Vamwe vari kuti pane zvakaitika, pamwe pane akaromba weukama, vamwe vari kuti vakaregerera hama, pamwe yakasangana nerufu, imbwa dzichibva dzangodya mushakabvu. Endepo ukama mukoma KB tingaitire kuti munhu watinoziva kuti ane kurwara kwaanorarama nako achigara ari 1 munopedza wiki kana mwedzi musina kutaura naye kana kumbonomuona wokutarisei. Ndizvozvo totarisaka mataura kuti murume uyu anga nemakore manga 81 years. 81 years. Yes. Apo anorarama neurema. Anoda munhu anomucherera mvura. Anomubikira. Baba Isabel. Pakaitwa foreplay. Kuviga uko pane zviri kufukidzwa chete. Bozho ndamutadza nhamba inonhuwira. Kiki ndinonzi Musara Panyajena. Nyajena iri kupiko? Handisi kuzoti iri kupi. Tibatsirei Nyajena iri kupiko naye muteereri. Okay. Musati matsudzura chimwe, regai tingoverenga mamwe messages ari panapa. Apa pane nyaya apa. Munhu ofa 6 days, munhu ari pa next door, wotadza kuona here. Police please get busy. Chokwadi chinobuda ndinonzi Felix Tove kumuzarabani Machaya supporter ye Liverpool. Eish. Baba Isabel. Avakomana vanogona basa. Ndizvozvo. Ende ndo basa ravakaisidwa kunotora nyaya dzaitika vasipo asi vachizobuda nechokwadi. Ende vanokwanisa kuenda kunotora mutumbi wakavigwa iwowo. Woenda nawo. Wotanga kuferefeta nyaya. Pasvakatangira. Kusvikira vaona kuti chii chakakonzera rufu. Yes. Vanokwanisa kuzviita. Yes. Pakaipa. Baba Isabel, tichiverenga mamwe messages, tsudzura ichimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura paka. Ndapindira muri yeZimbabwe munzvimbo yandinoshevedza kuti Chegutu. Mukati menzvimbo yeChegutu muri yeZimbabwe. Chegutu umu mune nyaya yekudaiwo. Mune murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake uyu. Akamutora mukadzi uyu akamuroora achibva mukati menzvimbo yemutora shanga. But vakasangana muChegutu nokuti muChegutu ndo munogara murume, ndo makaberekerwa chizora chemuChegutu. Asi mukadzi achibva kumutora shanga vachibva vasangana muChegutu. Chikonzero mukadzi uyu aita basa raishanda munzvimbo yemuChegutu, vachibva varoorana zvechikwadi zviri pamutemo. Murume akanobvisa mari yake kutaura kuno kwatinoita mhuri yeZimbabwe. Murume uyu ane vana 2 nemukadzi uyu, but vana ava ari matwins. Vana ava vese vasvika iyo pa 7 years. But dambudziko ripo nderekuti vari kuti murume aiti ndaida kuti tite mumwe mwana, but tiri kuzama nepatinogona but zviri kufamba zviri kunetsa. Tazama kumaprofita vauchiki vanonge vechivanhu varoswi, but zviri kuramba. But ikuzvino zvidambudziko ravepo nderekuti mukadzi wangu inene anoti kana akarara usiku anokwanisa kuita sekunonzi ane munhu wari kutaura naye senge vari kupindurana. But ini ndinozonzwa kuti ari kutaura, but zvamwe zvaakutaura izvi ari kuratidza kuti ari kutopindura. But zvaanenge achinzwa iye inini handizvinzwe. Ndikamulaita light ndoona kuti munhu yakarara. Zvadaro mangwana makuseni ndobvunza mukadzi, nokuti vamwe vakandiudza kuti ukataura nemunhu akarara akakuudza kuti kana unofa unogona kufa. Saka ndaitya kutaura naye, ndaimurega kuita zvinhu zvake. Mangwana makuseni ndobva ndamubvunza. So mukadzi aiti pese paanorara achitaura, mangwana makuseni anomuka achiti ndine rwendo. Nenyaya yekuti ndichienda kubasa ndaisaziva kana kuteverera, iye obva abuda achienda kwaari kuita. Saka iye akazokwanisa iye kuita zuva raakabuda akasadzoka, but ndikamufonera aidavira. Achidavira kudaro aiti ndakundikana kudzoka izvozvo, but ndiri kwakati ende vanhu vaitaura ndikavati vape foni nditaure navo. Aitotanga kutonditi taura naye andinovasiva ndokwandiri ndazokonwa nekuda kwezvakati. Mangwana osodzoka. One day pandakapopota ndichiti inini mudzimai inini maitiro amu kuti achamaonini chii chiri kumboitika. Ndo paakataura achiti akatanga afona achitaura nemunhu pafoni achibva azoti ndakapesera kunzwa achiti ndakumuudza zvangu. Regai ndingomuudza.
pane kuti munagara ari murima. Okay. Ndobva ati baba nengi uyai pano. Achibva ati inini makaroorana ndiri inini, but izvezvi ndinogona kunge ndisiri inini, asi handikwanisi kukubvunzai kuti ndave ani. Handisi kunzwisisa kuti munogona inini makandiroora ndiri inini, asi iko zvinhu zvandichisiri inini, asi ndogona kusakuudzai kuti ndave ani, asi zvandogona kukuudzai ndozvinosvika pandiri zvokuti inini ndiri murukadzi anga akavimbika zvokuve nemi, but pari zvinozvi zvandave zvacho ndogona kunge ndisiri munhu mumwe chete, handikwanisi kurarama nemuri mumwe chete senge mimi. Saka shoko randiri kuudzai ndiri kuti baba mwana inini ndokudai kuve mudzimai wenyu, but panyaya dzemukadzi anomirira murume wake nemurume anomirira mukadzi wake handichakwanisi, because nemurume mumwe chete handikwanisi. Pandinobuda pese paya, Right. ndinochida kune vamwe varume, kwete murume varume, and handisi ndega, ndine vandinochidzana navo mukati mekufamba omu. Right. So nyaya iyi koma KB zuva raakataura nyaya iyi achiudza vanhu achiudza murume wake, zuva iroro mwanasikana uyu maanogara mu ndo muna vatete vake, ende vatete ivavo asi muna vatete vake, but vatete ava vanga vari matwins wo zvakare, vari matwins kudaro vane mutwini wavo vatete ava asina 2 months afa. Mangwana makuseni murume kumapasi 4 akawanika mukadzi achamuwana mumba, kutsvaga mukadzi achamuwana, ende paakabuda noti ndakaita senge ndabatwa nemadzikirira, but ndakazvinzwa kuti mukadzi ari kubuda. Saka nguva yaatora inenge nguva yakareba kutsvaga mukadzi panze, mukadzi achamuona. Ndokubva aita zvekutora tochi ndokuronda tsoka, ende aifamba negumbo ndokuronda ndokudarika musha mumwe chete ndokudarika upiri, akaona gumbo iri rakananga kumba kwaigara vatete vake, uyo achironda ari kunosvika mukoma KB ari kuwanikwa paguva ndo paakagara. Zuva risati rabuda uchiri usiku, but asati asvika ipapo akatonzwa kutaura kuti pane vanhu vari kutaura, rimwe izwi raainzwa ndere mudzimai wake, rimwe izwi raainzwa ndere vatete vake vakafa vairaya, but akatogara paguva. Ndobva achivedza mainengi kwanzi pakamwira senge pangoita kamuti kudai so ndiyesi mukadzi achibva takauta se achibva auya ndobva mubata ruoko vachibva vafamba vese. Anoti akandiudza kuti inini pane zvimwe zvinhu zvinofanira kutsvagwa nesisiri kutsvaga. Handina kukuudza here kuti inini ndinogona kunge ndaive inini, but inini aikozvina handisiri ini, but pari zvinozvi ndogona kunge ndine munhu wandinaye ati handigoni kukuudzai munhu wacho, saka mazvioneraka zviri kwamuri. Ndobva murume aenda kuhanzvadzi abereke mukadzi uyu akafa, ndobva aenda kuhanzvadzi yemukadzi uyu, ndobva avaudza akati zvichiwa zviri kuitika ngatimufambai. Vachibva vafamba kudaro kwavakaenda nehanzvadzi dzano, vachibva zvikanzi izvezvi panapa inini anonzi Nengi ndiani? Nengi ari kubvunzwa ndiani? Ndivatete vaya tsaro varimo, zvikanzi ndatitangozvikanzi ndiwo wandiri kuona apa. Amene vanoda kugezwa vanotoda kupatsanurwa ava mai ava vane kumwe kubata kwavaiita mushure mekugamuchidzana. Handiti vatete venyu vaita zvechivanhu, handiti vaibatsira vanhu. Uyu ane kubatiswa kwaiitwa, uyu kwaitonzi ari kusimbiswa, but asina kunzi ane zvaachaita, but pakaita mistake yekuti pakafa pasina tarisiro yekuti vachafa, saka vatete vatoripo pamunhu uyu, ende vatete ava vanga vane basa ravo ravaiita vari mumba vaisagara mumba. Zvikanzi nanzvadzi ndaizvisiva vakatongwa kakawandisa tichinyara, zvikanzi ndo zviripo apa vanoda kupatsanurwa. Akuda kunogezwa mukoma KB, akuda kunogezwa mukadzi uyu aimhanya kuenda kunorambira paguva, kuti abve paguva zvaitora nguva achirambira ipapo, achibva azogezwa achibva abviswa ipapo, abviswa ipapo akaita 3 days akarara asingadyi asingamwe mvura. Zvikanzi murege yakadaro, chatiri kubvisa ndo chiri paari, murege yakadaro. Zuva rechi4 achimuka ndo paari kufuchidza kuti ndiri kupi, vari pamba pake aibvunza kuti ndiri kupi. Ndobvanzi ndipei ndiende naye, kana ndaenda naye, kana ndazoona zvandinoona kuti ndoda kuti ndione kuti pandichaenda naye kwandinogara inini hakuna guva iroro, kana achibuda munofanira kundiudza kuti mamuona kuno, asi kwandichaenda naye ndichagara naye. Saka nezuro ranga riri zuva rechi3 achigara kunzvimbo yaari kugara yemubatsiri asati aonekwa achibva ikoko. Saka tamirira kunzwa kuti pachadzorirwa kumba achaita sei, but vakatoudzwa kunzi no zvatori right, but murume manje anga kuti kumba kwaari kugara iye
nguva yakaburitswa mukadzi anga achinokerwa achidonzwa kuti munhu ari kumunokera nezuro riri kutaura nderatete vachiita sokunonzi vari kutoshevedzera muzukuru wavo kuti uri kunonoka kumuka uri kuita sei but aidavira murume kuti kwani ndakadavira ka1 kechituu ndikanzwa kuti ari kutaura nditete ka which means vari kutsvaka munhu uyu nemhaka yekuti vaitomumutsa vaakumushayiwa vachienda naye kuguva but ivo vakafa. Saka iko zvinozvo mukadzi uyu ari mukati megutare Harare kumwe kweimwe nzvimbo yaari kushandirwa but ari kuramba achinokerwa manje murume. So murume anga achinzi nhasi anopinda murume kana kuri kuti apinda mhuri yaZimbabwe tichaita kuti mangwana ataure nyaya yake sezvo hairi kuti ari kuitwa sei chii chiri kumboitika amene kana mukadzi vachitenda kuti aende pamhepo ya pakaipa. So matangiro akaita nyaya yekuchegutu murume ainzwa mudzimai wake achitaura kuhope akarara achiti kudini but mukutaura anoti mashoko aitaurwa ndaitonzwa kuti ani waari kutaura naye saka chakatotizive kuti mukadzi ani munhu waari kutaura naye inyaya yekuti imwe zvimwe aitoramba kuti aiwa zvakamira sezvizvi kuti asingari kubvumira but rimwe shoko riri kubva kune mumwe haasi kurinzwa but uyu ari kudavira chinorodza kuti ari kunzwa sise zviri kuitika but iye asi kunzwa uyu obva atya kuti ndakachikura ndakaudzwa nzanya yekuti kana ukataura nemunhu akarara akangokuti unobva wafa saka aimuregera kutanga muka mangwana then wozoita sei wozomubvunza ndo matangira akaita nyaya. Saka mudzimai uyu aishandiswa natete but tete ava hatori na 2 months vafa. Tete nditete pakuita sei? Nditete hanzvadzi yababa vemukadzi uyu, tete vemukadzi kwete vemurume. Hanzvadzi yababa vake, sisi wababa vake. Ai Zimbabwe baba atete ava vanga vari kudobori vaibatsira vanhu. Ya chepadande icho chakanyanya ndinonzi maizhari kwa marufu. Zvakaoma chokwadi. Nyaya yepachegutu iyo yakakora muto wena ngashandirwe zvakaoma mukadzi uyo ndinonzi Black Rhinoceros. Muri kupiko? Mukadzi uyo ndovaya vakatemerwa kamishonga yemashavi evarume kana chipfambi through manjuzu. Hagarike naye pamusha uyo ndinonzi Thomas Mateta pa South Africa. Woni vakatemerwa semanjuzu. Saka zviri muropa. Saka mubatsiri ari kuti kudini? Mubatsiri ari kuti aiwa zvinodarika. Saka atora mukadzi uyu ndobva aenda naye. Ende zvakaita 2 days pasina chiri kuitika achibva kuti ndakuchimutora ndobva ndaenda naye. Kana kuri kuti aramba achimutswa kwandiri kuno ndichimubatsira anoshekwa but ndinofanira kunzwa kuti imimi murume mamuna akukugova nokuti ndikwanenge achishedzwa but iko zvinozve pana 3 days hapana zviri kuitika but mamazuva iwawo murume ari kunokerwa zokutonzwa vatete vachidana mudzimai wake uyu but iye akarara anoti first day ndakadavira asi pandakazoziva kuti izwi iri ndiravatete andichadavira achibva ozi amubatsire zvikanzi ndichakudana kunoko rega ndipedze nechi nemudzimai wako. Vari kudaka kupinda muchirongwa fona pa 0713938538 kana kutumira ka WhatsApp message pa WhatsApp number ye National FM inoti 0718692244. Mubatsiri famba mukadzi uyo anga akasirwa zvinhu natete ndinonzi Brighton Murimba pabocha. Asi vari kwere mukoma KB vanoti kana vachinge vada kusirwa zvinhu vanotogamuchira achitoziva kuti mabasa akaipa aya obva kugamuchira. Saizvozvi kuti vakasirwa vachiziva ire ndo patisingazivi apa kana kuti pane mukupiwa kwavakaitwa vasingazivi baba Isabel. Endeni ndine mumwe munhu wandikataura naye achiti vanhu vainyanya kubatsirwa apa kwanzi izvo vanasisi vekutsvaka mari kwanzi vaienda ipapo vachibatsirwa ipapo vaitoenda ipapo vachitsvagirwa vachibatsirwa ipapo kwanzi maiona vakaita queue vachibatsirwa ipapo. Ende kurwara kwatete ava kwanzi hakuna kumboita nguva ende vakawanda vakazongonzwa rufu vasina kuziva kuti tete ava vamborwara sei but vachigara mukati menzvimbo iyoyo. Tau ari pakuwadzana ari kuti ndafara kuti makuti munhu anouya pachirongwa azotaura ega. Zvinoita kuti nyaya idzi dzitendeseke chimuti takachibata kuti dzvi ndinonzi Tau ndiri pakuwadzana. Yes ichokwadi ndizvozvo. Tinokwanisire kubata mudzimai uya wepa Waterfalls uya wokunzi akaudzwa nemurume wake kuti tsvaga basa vamwe wako vari kuenda wani pa touchline. Titaure naye
kuitira kuti vateerere vazive kuti nyaya dzatiri kutaura idzi ndedzechokwadi, hatisi kuruka mabhodhoro. Mano Onias Kalimba pamanresa pariseiko nhasi arachipota chimuti kuti dzim kambo kanonziko tek baba pati isusu otera chokwadi chakanaka, right? atitsvage munhu, atitsvage chii chakanaka apa akazvambura apa akatsudzura festival washandisa zita rako kuti festi utori kumberi izvizvi, right? aiwa akatsudzura asi mune mashoko andakaona achashandiswa patiktok ipapo ndingoonetsana munongonzi take tako handidye kumba kwako ipapapa ndombokubatai muromo timbotengesa reals credit 27 minutes past 11 papa Isabel pfapfaidzai tsudzurai chimwe ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura chimuti vakabata muri yezimbabwe vari kufamba naso wamukaseiko timu rangu rabada chimuti happy birthday kuna Ellen Tandiwe Moyo akabata chimuti kwanzi izvo 29 years paka apindira zvake kwanzi ndakachibata vari seko chishongo mai Ellen vacho chimuti vakabata wamukaseko mukoma wangu Innocent Muchenjikwa pamwe chete naLokadia Muroiwa baba namai tu chimuti vakabata wamukaseko mukasera zvakanaka Honorable Martin Matinyanya chimuti vakabata kuti wamukaseko boss zvomunyati boss Madishi chimuti vakabata chimuti vakabata kuti kwanza handichisiye wamukaseko mukoma KB nezuro ndakasvika mubudiriro 2 mamune Bavade reva vanonziwo Gogo Vaida nezuro vaisvitsa 100 years vachirarama. Zvikanzi muzukuru ndouya pano ndimbovaudza National FM kuti takabva kupi kusvika kupiko ndichasvikapo muri yeZimbabwe kana tawirana mune zvakanaka muchazovaona pachannel vachikuudzai kurarama zvakanaka neupenyu kuti unomira sei. Paka Zimbabwe nyaya iri panapa iri kunzvimbo yekuhurungwe kwachifika Sangarare, right? vanhu vari kuchema vachiti Sabhuku akashevedza musangano vachiti vuya kumusangano kana tichitaura zvemusangano unenge washevedzwa naSabhuku yakawanda zvinhu zvese kana zvichiitwa zvinosvikira kuna Sabhuku ndo baba vemuvillage zvabva kuhurumende zvabva kuna mambo pane zvirikuda kuitwa munzvimbo zvese zvinosvikira kuna Sabhuku ndiye anounganidza mhuri yake. Nyaya iripo ndeyekuti mashoko akanga ariko vanhu vasati vamaziva vakamuka kuseni vachishevedzera vachiti kune musangano unoda kuitwa, kune vakakundikana vasina kuenda kumusangano nokuti ranga siri zuva remusangano but vakamuka vachida chi musangano hange siri dheti rekuti musi wakati muri kumusangano even kuine dheti pane vakakundikana kuendako vakundikana kuendako vakazoona matsamba achitenderera kumunhu wese asina kuenda kumusangano achenze wese asina kuunza kuya musangano kuri kudiwa $10 kwa Sabhuku. Vati chii chakaitika? Munhu asina kuenda kumusangano waSabhuku ari kunzi fined $10. Ukada kutaunza hatikwanise kutotaura newe usati wabudisa $10 ausati wava mwana wemunomu wemunomu $10 ndio vhura muromo tobva tatanga kutaura tese. So vanhu vari kuti Zimbabwe tingati tiri kurarama munyika yedu here ndizvo here ende kumusangano kwachona ndakona kuenda nemhaka yei hapana zvotobvunzwa kune vamwe vane rufu vamwe vakaenda kuchipatara vamwe vari kurwara kuzvichemo zvimwe nezvimwe kunyangwe kukanzi kune mazuva but akutoshaiko vasina kuuya kumusangano nokuda kwezvikonzero zvekugara kwavanenge vachiita asi vari kuchema vachiti ndizvo here kuti pese pawakusina kwasauna musangano find $10 kwa Sabhuku ndechekupi hurungwe kwachifika Sangarare ndokuna Sabhuku aita zvinhu izvi atumira matsamba, right? Ndiani mukuru wenharaunda anowanikwa ari pamusoro paSabhuku? Ndichief mambo. Vaenda here kunopotera kwa mambo kuti vanzwe kuti zviri kuitwa naSabhuku ndizvo here? Ndopa vatida kuti tibatsirike tizive kwekuenda nekuti tinogona kubondera kuenda kuna mambo une kumwe kwajambira kana kuti kwaunofana kuenda. Uyezve kana zvazooneka kuti tiri kubirwa utsotsi hazvipo pamutemo tizive kwekuenda. Zimbabwe tinoziva kakuti madzimambo vakateerera izvozvo. Ichokwadi handiti kunyanya mambo vedu kavepa Makaha Nyakuchena mambo Nyakuchena vanochibare chimuti munoti kudini kana Sabhuku akadaidzira musangano handiti pane maapologies. Ichokwadi even pabasa chaipo munhu anenge akabatikana waduwara handiti kwaita rufu apo iapology asi Sabhuku ari kuti wese asina kuuya $10 ndizvo here?
tibate pa 0718692244 taurai kwaramba papa akati zii Yes. ndobva adzoka achipisa ende pane shoko raataura rekuti vakuru ngavaziviswe iwo pachavo nokuda kwemasimba voonesana vosudzuka kwatiri ndizvozvo chaizvo pane angosenda meseji yekuti kekekeke kuseka kwepa WhatsApp sabhuku deals mawani comrade Derezina padombo chawa pamungati the drza sabhuku deals mawani. Hakuna zvakadaro dambudziko riripo, masabhuku ese anofanira kakuita maworkshop vadzidze mutemo. Ndinonzi mupostori wepa Hunter Mabvuku pariseko pamabvuku nhasi. Sabhuku uyo kana achishandisa mutemo uri mu village constitution zvakarongeka, kana zvisiri mutemo ngavaende kwa ngavaende kwa jinda ramambo, nyaya iyo ibatsirwe kuti itaurwe nezvayo. panapa ndatoita tsvakurudzo mukoma KB ndichipa ndatsvaga nhamba dzasekretary wamambo. Yes. ndave nadzo hadzisi kuita hadzo. Asi muchataura na ndichataura sekretary wamambo nezita sabhuku tinaro. ndangoona kuti alright regai timbotera sekretary wamambo. nhamba dzasekretary wamambo ndadziva nadzo. KB naBhozho masabhuku awo mukati kana vakagara vachida mari kudaro, ndakuisa vakomana vangu vezaki mumaruwa. Ndinonzi sabhuku Karamba representing National FM pazvipoto. alikuwa chichekwa nemagirazi Chandisakidza manje hanzi ndakuisa vakomana vangu vezaki vanopera kubatwa kwakomana. sabhuku Karamba amaiwe mawani kaya Charles Chiteka kwamure Wangoshe village chakabatwa chimuti kuti dzvi. Amai chifu tichaitika hanzi KB. Okay, KB naBhozho kuno kurishinga ward village Fainoza. Taita dambudziko, kune murume ari kuchera pa boho kuita maini, kwanzi boho riri mumunda mangu. Saka kana muchida mvura munotondikumbira, ndizvo zvinoitwa here, toenda kupi nenyaya yakadai. but ipapo mukoma KB kana achiti bhohoro remunda make chakatanga chibhorani nemunda 1 2 kana chibhorani chichiiswa kunyangwe muri mumunda, vakuru vanotoshevedzera kuti taona apa paine mvura, vokumbira munhu iye sezvo muri munzvimbo memvura ichasevha munhu wese. hapana kungoiswa bhoho chete, shoko rakambobvuma kuti chibhorani chiiswe harisi nesimba rake. sei akudaro? Handiti kana pachiswa chibhorani panoitwa survey. panoitwa survey Motoenda kakuna sabhuku poto sainiwa kuti yes chibhorani ngachiende kunocherwa pa ZBC Mbare, ndio pataona pane mvura. right. vakuru vepo votaurwa napo Ndizvozvo. Saka iye ari kuti chibhorani chakaiswa asingazive, hapana kuitwa survey here. ende hakuna vakuru here munzvimbo iyi. Ngavaendeka kwa sabhuku, sabhuku ngavaendeka kwa mambo, ngavaende kwa DDC, yes, ngavaende kwa MP. Vari kuti kudini nhai nenyaya yechibhoro icho. ende vakuru onaika munhu iwani asi ari kushungurudza vanhu vangani. Dunhu rese. Regai timbopinda kamuchitoro motenga mafoni kubva kuSell One Electronics, toda kuona ka chibhorani chacho nemunda wacho ndo chinotumira mapika anooneka. Gonatani pabodzi kana kuchoma kubhinga kumavhiya Ntondhola. Icho chekudande chandibata KB naBhozho. Vanhu ngatikosheseika munhu, chokwadi munhu mukuru akadaro anorarama neurema, ogara ega shuwa. Panoda polisi apo vomboita tsvakurudzo kuoneka kuti chokwadi munhu uyu akafa mune zvakanaka here. Ndinonzi mbuya tafadzwa kwaGutu kwaTirizi Chief Chiwara Bhozhongora. zvakaoma panoda mapurisa. Mai Lisa Manyika pafiyo pariseiko nhasi, vakachibata chimuti, tapiwa dendere pamutema kungu, zviri kufamba here. Alright, rekezani katione kuti ndiani munango watumira ka message iri pano zvikanzi kudiniko. KB naBhozho. Ndinonzi Isaac Mungazi baba Munashe kuMasasa village. Ndokupi uko Chihota here? Kwachihota patsvarai tiripo pachimuti ipapo, hatibvi zvokumhanya. Tinotenda nekusarudza kwakwamaita National FM. Hanzi kudiniko plus 263 nemasabhuku zvanyanya manje. Iri piko shamu ine munyu yakarehwa nevakuru na president. Panoda kashamu ine munyu yomborova kamasabhuku, ndopa yakudiwa kunyanya kutanga na sabhuku yekupi
ukasangarare urungwe. Pane message iri kubva kuna Love Mokashawo pakuwadzana 1 Harare. Hi KB na Bojo, 2022 we will never be the same again sezvo nhasi 26 May Gogo Karota Charlie kuHeathcliff ndipo takasiwa nawo ave makore 4 years vatisiya. Toti Mwari akaita kuda kwavo uko kwatisingapikisane nako, toti vazorore murugare. Gogo Karota Charlie right. Ndinonze Love Mokashawo kuwadzana 1 Harare. Rest in peace, rest in power, Gogo Karota Charlie right. Vakatisiya kanhasi 26 May rigorera 2022. Tenda maswera seko sabhuku kaondera pacho hanzi pachaoma. Takachibata chimuti sabhuku kaondera pachaoma. Vakachibata chimuti Papa Isabel Nthawe ndozadiyana topaka kutenda kumuri yeZimbabwe nokuteerera kachimuti ndokuteerera ka National FM. Tinokutendai munotipasa manyewe ngazvirambe zvakadai. Maichina gana pa ushewe kunze. Hanzi skeresai ka husband yangu Mr. Silver Bullet. Mwana wangu Lady na Linet pa South Africa. Wazukuru wangu Mimi na Ashley. Mwana wa mai wangu Onias Boki na Maidei Kabandaza ne muri dzavo. Mukuru wenyika President Dr. Idi Mnangagwa. Hanza vakataura ka mantra ye Second Republic yokuti Zimbabwe is open for business. Saka sabhuku avo vagaya kuita ka project kawo. Manje project ya sabhuku inogona kuwapinza mukati. Inside. Nokuti muri kudzosera chirongwa chehurumende kumashure. Munosoresa hurumende. Pakadai. Yes. Baba Isabel. Hello. Right. Aichido pa Epworth Magodatani Baba Blessed Govea vakachibata chimuti onward chavuta muchina muhombe paguruwe ariti. Nogona kakutadza kuvabetsera nokuda kwekushaiwa zvikwanisiro, asi ngatirege kuvarwadzisa. Mukurarama kwatinoita tinotarisirwa kakubetsera kune avo vanoshaiwa. Hongu tinogona kakutadza kuvabetsera nokuda kwekushaiwa zvikwanisiro, asi ngatirege kuvarwadzisa. Ndiyo ka motivational quote of the day Mafarira Videra Chikungu kuchokera kakuna Vincent nyika dzino. Baba Isabel is ready kuti vadziposhongore mambuyo makanyumbu kanitewe paka mapindira papi chinoi seku chinoi chiri kuti kudini inzwai muri yeZimbabwe. Amai vakaita vanakomana nokona kuita iwo 5 apana mwanasikana vese vanakomana. Vaita vanakomana nokona kuita 5 1 achibva shaika ndo kubva kwasara 4. Vana 4 vandiri kutaura vese vana vakaroora vane mhuri dzavo. Pavana 4 apa 3 vana ava vane misha yavo vari kutogara mamisha yavo. 1 mwanakomana uyu ari kugara pamba pevabereki nevabereki vake. Akuti sekunonzizwa vabereki vakuti kurei ndiye achasara achigara navo nekuti ndiye last born rugoto ravo. First born ane vanogona kuita 3 vakomana 2 nemusikana 1. So vabereki vevana ava baba na amai, baba vakafa kuchibva kwasara amai. Amai vakaenda kumba kwemwanakomana mukuru ndo kusvika ikoko vachitizwa kana vakaona first born yemwana wavo yedangwe ravo vanomusumudza vanomubereka vanoti apa ndiri kuona vamarimira ndiye murume wangu uyu. Yes. Endakabva apiwa zita rasekuru. Kana ndakamutarisa ndiye mwanakomana mukuru kuvana vangu, ndiye murume wangu uyo, ndo vamarimira ava. Yes. Pane mafavors akawanda nezvaanoitirwa nemombe kunzi kudanga kwekwa mombe anoipiwa ndo baba ava. Ndikarasa uyu ndarasa mudzimu. Ndo kubva vatora mwana uyu paholiday ari grade 1 zvikanzi zororo ngauye azogara kumba. Ndobva aenda kumba achibva azotorwa kunzizo anofanira kuti aende kuchikoro. Vakambengi vakutora mbana yekuti ngagari kusvikanzi mama chikoro chiri kure plus ini makura amungazozvigone kumuka kuseni muchigadzirira mwana ako wachira mwana kuita sei. Aiwa mwana anouya holidays chiunzai mwana kunoku mwana achibva aenda. Mwana akubva ikoko zvikanzi aiwa ndoda kumupa zvifuwo zvake
ndobva apiwa kiti, ndobva apiwa imbwa yakaenda nayo kumba. Right? Vana matorera vakazviita mukoma KB vakatora sechinhu chokuti ane zita rababa ende mbuya vake vanomurespecta nekumurumbidza kuti ndiwe murume wangu uyu. Saka vakazvitora kuti zvinhu izvi hazvifaniri kukanganiswa izvi. Zvinhu izvi zvabva kuna mama wacho pamuzukuru wavo hazvifaniri kukanganiswa, zvinopiwa chikafu nenguva. Ende iko kamana kachiti kiti yangu, imbwa yangu, kusvikira imbwa yakura. Izvi kutaura kuno kwatiri kuita mwana uyu amu 9 years, zvakaitika aine 7 years. Okay. Amu 9 years ari mwana komana. Pa 9 years izvezvi mwana komana mukoma KB atanga kurwara. Kurwara kwakuita mwana uyu ari kubuda musana. Ndinovimba kuti vanhu kana tichite munhu anenge achinzi ari kubuda musana, tine zera rinonzi izvo vana vanobuda musana. Kana wasvika pazera iri ukaona kubuda musana zvakutotyisa nekuti kashoma kunzi munhu mukuru aite sei abude musana. Ndokutaka kurapisa mwana uyu, ndokutaka kurapisa mwana uyu. Pavanomurapisa mwana uyu, amai kwanzi mbuya vanofona kuti murume wangu aita sei. Chiri kuitika? Chiri kuitika? Murume wangu ari kurwara aita sei? Murume wangu ari right? Kana kuti vabvunze kuti ari kurwara vanofona kuti mamuka sei? Murume wangu ari right nasi? Imbopa phone nditaure naye. Sei mwana uyu ndiye anotozotaura achidza mbuya kuti magogo ndiri kurwara, ndiri kunzwa chakati. Toita sei? Vanobva vauya ivo nemishonga. Rapai mwana, rapai mwana, rapai mwana. Vakangoya nemishonga zvachodarika. Mwana ubva apora. Mwana akazotanga kurwara zvokurwara zviye zvokuti ivo vanga vasisa uye mushure mekuti pane kutaurika kwakaitika kwokuti muroora akuenda kuchechi. Muroora achibva ine nemwana uyo kuchechi. Amwene vachibva vafona vari kumba vachiti izvo uri kuenda nemwana kuchechi mwana achimborwara. Inga wani ndirombo yeko kundichirapa mwana achipora. Kozvamakwanisa kuchechi ndisei? Achipopotera muroora. Achipopotera muroora. Muroora akati muroora angatiudzwa kuti mwana uyu tiri kutomuona atori murume womwe munhu. Asi nzira yaari kushandiswa nayo haasi kusangana nemunhu wacho vakatarisana sokuti murume nemukadzi. Iye pachake mwana uyu atori murume womwe munhu. Hey! Ari munhu ari kutopinda mumba achitoita bonde nemunhukadzi. Asi nzira ari kusanganiswa nayo haasi kusangana nemunhu uyu, ari kusangana through mhuka. Iye ndiye ari kuitwa mudzimai nechipuka. Nguva yanenge achiita mudzimai nechipuka, iye ndiyo nguva yaanenge achiita bonde nemunhu uyu. Constable Mbuzana vakaipa song inonzi hotspot. Yes. Ndopa ndakaona kuti nyaya yekuhotspota zvinongobata uri kure unenge wato hotspotwa. Mukatarisa nyaya yacho ndiye kuti mushonga wakaiswa pamuzukuru wakatangira kuimbwa. Imbwa ndiyo iri kushanda nemwana usiku semurume nemukadzi. Asi iwo pachavo nguva zvinenge zvichita izvi mhuka iri padhuze nemwana uyu zvinenge zvichitobata kwavari kuti mwana uyu ndonguva ritoita bonde nambuya vake. Kana vaita izvozvo mwana uyu mangwana ndo paanomuka achinzwa musana. So Muroora anzwa nyaya iyi ndokunzwa kuti vamwene vako ndo dambudziko. Murume wemukadzi uyu ane hasha, anogara achirwisa mukadzi dzimwe dzenguva. Mukadzi aitya kuudza murume wake kuti yei pandiri kuenda kuchechi ndo zvandiri kuwana, ende kuchechi kwacho kwaienda mukadzi chete, murume wanga asingaendi. So mukadzi zvakamunetsa kuti murume wangu achazvinzwisisa sei kuti kuchechi kwandiri kuenda ndo zvandiri kubata. Haazofungidzire kuti ndinde ainde ndikaudza maprofita kuti vataure zvinhu izvi. Iye mwana achirwara. So mukadzi akazosvika pakuti kumurume, baba mwana kurwara kuri kuita mwana ka ini ndiri kuenda kuchechi. Pane zvandiri kuudzwa zvacho. Shoko riri kuti iyo kubuda kwazvaita pamwana uyu zvinhu zvikurwara, chirwere chikurwara mwana ichi chiri kuuya kwamuri. Chainzi chaitofanira kuuya kwamuri. Ameno zvakazoitika mwari wenyu nemudzimbe wenyu ndobva zvauya kumwana. Asi kwamuri ndiko chaitira. Saka chichibva kwamwana apa chiri kunzi chiuye kwamuri ndozvo ndasangana nazvo kuchechi. Kuti udzai murume wenyu ambobatsira. Mwana wako uri kuzviziva here kuti atori murume womwe munhu bate munhu mukuru kwaari. Ndiani akakupa akapa mwana uyu
imbwa nekiti ndamai zvikanzi ndamai zvikanzi ndo pakatangira nyaya yese ndokusaka mwana wenyu achirwara musana pari kurwara musana paipa mwana ari kutoshandiswa hei zvikanzi toita sei zvikanzi ndinokuonai munotozvirespekta zvinhu izvi munozvichengeta muri kuchengeta zvinhu zviri kukanganisa mwana wenyu asi zvichibva pamwana zviri kuuya kwamuri baba izvozvi imbwa nekiti zvichiripo aiwa hazvichisipo manje zvikanzi zvinezvi zvoda kuti zviurawe zuva ravakapinzwa munamato kunzizo tiri kuuya kuzoita munamato pamba penyu zuva iroro ravakaudzwa tiri wese munamato pamba penyuka vakabva vapiwa zuva sokuti musi wemande kana kuti musi wesvondo vari kucheche musi wechitatu tiri kuuya kumba kwenyu kuzoita munamato musi wesvondo manheru amwene vakapindira pamba achiti ndaya kuzotora zvipfuwo zvangu baba pate beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni ho varoya vana piro bumba iwe kanyemba na bhozho icho chekuchinhoi amai avo vanoroya masikati machena zvipfuwo zvaipiwa kamwana zvakagadzirwa naamai vane chekuita nekurwara kwemwana uyo ndinonzi kuda bunu ndiri panamba 8 Sunday Close mufakose ndo zvakazobuda pakaenda kakunonamatirwa baba vemwana uyu pakanobatsirwa ka baba vemwana uyu naamai vemwana uyu kuti mwana wenyu ari kushandiswa asi tiri kuda kakuya kuzoita munamato pamba vangopiwa zuva musi wechitatu apenga iri svondo kucheche vachinzi musi wechitatu tiri kuzonamata musi wesvondo wachibva kucheche vakaona amai vatori kukumba vapindira saka tauya kuzotora chii ndazotora zvipfuwo izvi zvakurisa rinofanira kupiwa zvisaizi yake zvidiki pazvakatorwa mhuri yezimbabwe vakakwanisa kuona zvinhu izvi havana kuzokwanisa zvakare kuzvibata zvinhu izvi vakatozotaura kuti aiwa ini handichakwanisi tsvagai mumwe munhu anokona kutora zvinhu pakatozoya vamwe vanhu mukoma KB vakauya kuti zvinofanira kuti zviite sei zvigoteiwa zvikanzi zvoda kuteerwa pamwana kunyange zvakaenda ikoko nokuti vakazvitora zvikaenda kumba asi kumaona zviri kuya zvichiita sei zvichitamba naye ndobva zvateiwa inzwa zvinhu zvinorwadza mukoma KB amai vanga vane mombe dzavo amai vanga vane mbudzi dzavo amai vanga vane huku dzavo vanga vari murungu pachavo mhani vakasiyiwa vane zvinhu munda wavo wairima netrekta yakasiyiwa nemurume anga ane zvinhu zvake vanga vane prazi vanga vane mashopsi asi ari munhukadzi nzvimbo yevaigara vaitonzi Queen vaifamba nemotokari vachidhiraivhiwa vanga vane tunhu twavo musi wakateiwa but mubatsiri akashevedzera akati patori nemushonga nemhiko dzakaisiwa mumwana aindiswa kuholiday zvaakadyiswa ndo zvine connection yekuti kana mhuka dzikachida kutamba naye pane magneti ndo pandiri kushedzera pehotspot apo pane magneti yekuti kana akarara chiro akaita sei anotomuka achitamba nezvipfuwo because mushonga wakadyiswa ndiwo unoshandisa apa uchizokonekta kwavari iwo but taona kuteera pamwana ndobva teerwa pamwana amai vachazotara navo vakandipa shoko rokuti vanhu vanofanira kuti vanamati makafa mombe ngani makafa mombe zinokona kuti 18 mombe dzakamuka dzakafa mudanga 18 dzisina kudyiwa dzakachererwa pasi dzakaraswa asi chipedza kuti anoda kudya ngaadye zvake mwanakomana anova ndiani mwanakomana uyu mukoma KB atori nechechi yaari kunamata izvezvi ane chechi yaakuenda izvezvi vekuchechi vai vakanoudza kamudzimai nemurume kuti mwana wenyu ari kushandiswa ndiwo here vakazouya kuzoteya havaziriwo vakauya kuzoteya asi ndo vakavaudza kuti apa tichasvika apa bati endai munoudza ava vanogona kukubatira basa isu ataguma apa taakurasika apa kutorwa kwaitwa zvinhu panapa ndo patakanganiswa asi vari kuvanogona ndo vakanotipira kuti endai munoona vakaita sei vanogona kubatsira ende zvichokwadi kwavakaenda vakabva vanobatsirwa saka izvozvi katsi nembwa zvakafa pasina 3 days kuchibva kwafa mombe dzese dzanga dziri mudanga
18 mombe dzakafa mudanga kusanganisira mombe dzinokwana kuita 3 dzakarendeswa zvese kunzi pane vamwe dzacho dzakanga dzaendeswa ikoko dzichirendeswa ikoko dzakafira ikoko and mama gogo vakubvuma kuti vane chekuita kutaura kune kutaura kuti gobosho vanhu vanofanira kuti vanamati vazive Mwari. Kone mhaka yegogo havana chavari kutaura asi vanhu ngavazive Mwari. Vanhu ngavazive Mwari. Mwanakomana izvezvi asati apera kurapwa chikonzero musanaka wakapedzisira wakabuda bhatiko zvinotodzokera bhat anotaura kuti handisi kurwara handisi sei bhat akatozobuda mwana achitoti kwanzizwa pese pandinorwara nini gogo vanotouya usiku ndichitovaona vachindibikira ndichidya. Vanhu vakarara 0713938538 vamwene avo vane uroyi hwemhando yepamusorosoro ndinonzi T-Buzz padomboshawa pamverechena parisheko padomboshawa pamverechena nhasi simudzai chingwa baba Isabel ichokwadi mudi yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza mukati mekutsudzura zokuenda kumberi rega ndichiitire chitizo wamukaseko timu rakabada chimuti Aizefu vanomuti Isaac Ndebvu vanomuti Wasu akabada chimuti ichocho rega ndingoreva ndichiti ndivatezvara mamukaseko vatezvara wamukaseko Yolanda Muchineripi Masibanda Masigede anobva pahurungwe pamagunju apa akabada chimuti kwanza ndichisiye andikareka chibaro ndichi wamukaseko general rimo ungatondera igaboni gaiva chitofu simbi dzebasa handikangana DJ Tsano akabada chimuti haripo pa South Africa pa vanomuti Pearson Mugodoni wamukaseko Cecilia Banda murandakadzi aripo mukada bhutsu dzenyaya dzamunenge munadzo 5 minutes to 11 sudzurai ichokwadi muri yeZimbabwe rivanane kupinda ndiri mukati mekuri vadi kupfapfaidza dziri kuitika matima nosenyika iro rega ndingotanga muri yeZimbabwe richange ndichirova dhunge tonga kusina kwechemberi nguva chipinga chinenge chichimanya chinenge chakatisiya nyaya ndinayo pano muri yeZimbabwe paka Pfungwe chiri kuti kudini ndapindira pafungwe muri yeZimbabwe kune mukomana akaenda mukati menzvimbo imoenda zvekorokoza aenda mukati menzvimbo inoita zvekorokoza ndokubva anoshanda ikoko ndiri mukati mekutaura neukama pamusoro penyaya yakaitika pano nyaya ndikuitika pana pandiyemo uno akanofira kunzvimbo yanga iri korokoza kunonzi kune nzvimbo yaitirwa korokoza so mukomana anonzi akabva pamba nevamwe vanhu vaviri vanhu vevana vemusha mumwe chete ndokubva vaenda kukorokoza kudaro vamwe vakadzoka hama dzemuri dzinoti idzo vakabvunza kuti mumwe wenyu zvikanzi dzakamusiya ikoko vaona aita mazuva vakabva unoti ngatiteverei tinoti zvakaita sei ndokubva vafamba ndokusvika pane imwe nzvimbo yakaudzwa kuti chatinoziva panapa ndechekuti pana pakatomboita noise takaona mukomana uyu achirohwa mushure mekunzi izvo panga pashayikwa mari inokwenda kuita iyo 50 US saka kubva ipapo hatizive zvakamira sei so vanhu pavakaudzwa izvo vakazofamba nzvimbo yavanofungidza kuti about 300 meters ndo pavanoona mukomana uyu after 3 weeks asingaonekwe ndo pavakanoona munhu uyu akatofara ipapo akutokanganisika kusanganisira tsoka pasisina achirodza aiswera zvaimudya ndo pakatorwa mukomana ndokuuya mukati meguta reHarare achinzi pane zvinoda kuitwa asi panotiwo mashoko atakazodzwa ndekunzi hatichakwanisi kuita tite postmortem chikonzero munhu atoshata ndokudzorwa zvakare akudzokera kumusha kunova ndokupfungwe atakurwa kuenda kupfungwe vanhu veukama vemukomana uyu anova ndiye akafa uyu ndokubva vatora mukomana uyu ari mukofini ndokubva vanomuisa padho kana kuti pavheranda rababa remunhu ari kufungidzira kuti ndo vane vana vari kupomerawo kuti ndiye ane vanhu akaita sei vakarohwa ndobva isa ipapo vaisa ipapo akaiswa kuri kuma kuseni akazotorwa rimwe next day racho kuri kumanheru pamwe kuma7 manheru kuira kuti tingangoti ari kunongoti akaita mazuva maviri machena aripo ipapo asi zvakazoitika ndezvekuti veukama kana kuti vanova ndo vane kumba kwakaiswa coffin ndokubva vaenda kumapurisa ndokusvika nemapurisa coffin vatorwa nemapurisa coffin ratakurwa ndokubva raenda kumapurisa pakabva patorwa kusanganisa mamwe madhara echikuru ekufamily yevanhu vakafirwa ndokubva vaenda ikoko vanoti ivo vabereki vedu vakabva vanzi hakuna ari kubuda muromo chatinoda panapa ndechekuti munofanira kuti mutore mutumbi muende kunoviga kana iri nyaya yekubhadharisana ndiko kuti izvo mufi uyu iye pachake achagona kumuka achazomuka so mutumbi uyu waenda zvakare kumapurisa ava vana vabereki vakatorwa nova ndivo vane ukama wemunhu akatorwa vakabva vanzi chatiri kuda ndechekuti munoviga zvikanzi motipawo mota tiendese nekuti ndima zotora mutumbi muchibva nawo oko zvikanzi aisawane mutumbi kuno kuchete tsvagai mota mudzokere mutumbi wenyu so mutumbi wakazonzi ngauchidzoka udzokere uko vavige vari kuti ivo
isu titafungira kuti mukati mekutora tichitana sesisu ndio fatafana kuti munhu wedu abhadharwe chikonzero akapondwa nevanhu asi hakuna chakabuda nenyaya yekuti izo tikamudzitora mutume mitese muvigi saka shoko randinalo panapa nderekuti nyaya yamakanzwa yemukomana anhu dzakafira kumakorokoza akakwanisa kuzotiwa mukofini yake achinosiyiwa pamba pevanhu akazotorwa nemapurisa mapurisa akatora peukama akati torai munhu munoviga kana iye pachake akaurawa achamuka ngozi saka kutaura kunoku igadziriro kana kuti vakaviga. Baba Isabel, mungaziva here kuti mutumbi kana kuti mukomana uyu akafira kwaikorokoza anga akura sei? Munhu aitori nemhuri yake, anga nemhuri yake, akatori nemhuri yake. Right. Sei vakazonosiya mutumbi pamba pababa vemhuri yaifungidzirwa kuti pane ndiwo vakomana vakauraya vakakonzera rufu rwemukomana uyu. Ndichitaura navo vanoti ndinovati inini kukorokoza kune vanhu vakawanda. Yes. Sei muchidisa vanoti iwo vanhu ava ndiwo vakabuda nemwana wedu ende vachidzoka vakateka vabvunza vakati munhu akasara ikoko wongo akasara ikoko vanoti patazoenda ikoko ndiko kuti kanosangana nemashoko kuti vakatorwisana nemukomana uyu vamurwisa kudaro pachinzi pakabiwa $50 vakutsvaga vakomana kusanganisira izvezvo angari mukati mekufamba nemutumbi uyu nemapurisa ndibaba wemhuri iri kufungidzirwa iwo vakomana ava havasi kuwanikwa avapo. Hey, so mutumbi wakanosiwa pamba pababa pevakomana vanofungidzirwa kuti vane chekuita nezverufu rwemurume uyu. Saka izvozvi mutumbi wakanovigwa here? Patakapesa kuti rana vanoziva kuti vanogona kuti vangavige nhasi. Ipfungwe. Zimbabwe muri kunzwa chiri kubva papfungwe. Right. Hakasike kutanga kuti mutumbi unosiwa pamusha pamba pevanhu vanenge vachifungidzirwa kuti vane chekuita nezverufu rwemunhu. Ndizvo here zvatinofanira kakuita ndikafungidzirwa kuti inini raiti rufu rwangu rwakonzerwa naBhozhongora. Hama dzangu dzinofanira here kutora mutumbi kuenda kunosiya pamba pevabereki vaBhozhongora kana kuti pamba paBhozhongora. Ndizvo here mapurisa vakagona here kuudza hama dzemufi kuti torai mutumbi, torai mushakabvu munomuchengeta. Achazomuka ega kana kuti vabhadhara neusati wavigwa ndio mutemo chii chinofanira kuti chiitwe. 0773 238 096 0773 238 096 panamba idzodzo ingotumirai text kana WhatsApp message. Musafone, hapana anogona kukudayirai. Inhamba dzatiri kushandisa muchirongwa chino, the hottest mid morning show in Zimbabwe, kusanganisira Bhozhongora segment. Sezvo WhatsApp platform yedu iri down pari zvino. Chirongwa Bhozhongora segment part 1 muri kuchikocherwa nevasangwira vedu ve Expedite DNA Zimbabwe. Paka mapindira papi Harare mbare Harare. Okay. Harare CBD muri ya Zimbabwe kune vatakasangana mukati medhorobha nezuro maskati. Mune imwe building ine room hombe ine vanhu vanokwana kuita vanhu nomwe kana kuti 7 vanoshandira ipapo. Asi nzira dzinoshandira nevanhu ava inzira dzekuti izvo iwewe patebho yako une zvaunoita. Mumwe nomwanda zvaunoita. Asi munzvimbo umu vanhu varume vanoshanda vachiita kurenda, asi vachirenda kudaro mumwe nomwe ane zvake zvaanoita. Iwe ukapinda imomo unoona pauri da kuenda ndipapi. Okay. Uye zvichienderana nekuti unoda kunoitei. Nguva yenanchi maskati yekuti kubva na 1 kunosvika na 2 vanhu vakabuda vachiendaenda kulanji. Asi kuendaenda kwavaita kulanji hapana nguva yakasara mushopu umu musina munhu. Vamwe vaibuda, vamwe vachidzoka, kombobuda vatatu, vaviri vodzoka, vamwe vari parodi. Nguva yakabuda mumwe mukadzi ane zvaanoita patebho yake. Achidzoka akadzoka muine vanhu 4, iye ndiye anga ari wechi5. Kune vati vamwe 2 vanga vari panze. Akatopinda umu pasaidi pake pakatogara munhu akuita basa rake, asi angabva kulanji atotenga chikafu chake akachisa pasaidi. Kune vakuti akanotenga chikafu achindonodyira kubasa, vamwe vaitodyawo vari panzvimbo pavo. Akunosvika patebho pake kuti akudonza chiya kuti agare ndokuwana paine katsoko. Katsoko kanoita rakaratidza kuti itsoko hombe, kanozori kamwana asi kakugona kumhanya nokuita zvinhu zvakene. Ndokuti mbaiwe chichi vakingi varimo vakazama kuvhunduka kuti kochii, kureva kuti vanga vasingatozivi kuti pacheya yemunhu pane tsoko. Tsoko yanga iri pacheya. But zvakanetsa musikana kuti munorevera kuti vanhu 4 vari munomu hamuna kuona tsoko iyi. Uyezve madhoya akavhurika kuti uri mwana shada ari padhuze kuchi
nekuto vanhu vanga varimo vese vakati tsoka tiramboiona isi kusvikira vamwe vadzoka vakwena 7 vese ndiye tsoko umakati no kana mune tsoko anitogarimo ndakuda panze vabuda panze ndokufonera muridzi weshop muridzi weshop haana business around building ichi chake atotora mari dzemaroja anorentesa svikati mati kudira tatikuziise ndo zvatiri kuonawo munomu so pakaitika nyaya iyi dzangu pfungwa ndakadziona nekuti pakaita 1 asina kuvanza akati matinogara nematinoshanda building ino haisi yedu ndenyu hatikwanisi kurwisa kana kuuraya chinhu ichi tisataudza muridzi webuilding zvisinei kuti hamushandire munhu pese paiitika dhirama iyi tsoko anga ari pai baba pati mira ndikuze tsoko akakatogara zvaitaurwa naye vanhu akaiginowa hapana chainzwa kana kuvhunduka kuti pane vanhu nevamwe vakazobva panze mushure mekuri zvava kutaurika munoziva mudhorobha vakakuita wanataura panze kuti ndozviruva vatougada vakati no isusu but nyaya iri kunetsa mukoma kb zvikanze muridzi webuilding danai bosho ndokubva ndaenda pakadanwa bosho muridzi webuilding ataura mashoko achiti mashoko ane matendere chikonzero aitaurwa nemuridzi kunyange vanhu vakatenderera mangwana ungazunzwa kunzi izochi tsoko iyi mubuilding mundimangu vari kushandamo handiziri nini chandiri kugeza maoko ndechekuti zvoda kuitwa patsoko iyi ngazviitwe asi zviri apa changu ibuilding tsoko haizi yangu nekuti mashoko akubuda vanhu baba Isabel mungakwanise here kudoma kutaurira Zimbabwe maroads right anowanikwa building why ndiri kubvunza kuti dzimwe nguva tsoko building iyi iri padhuze nemiti nhasai ndasvika ipapo ndizviko zvinhu zvinoda kuti titsvake kana muti kuti tiutsvage unonesa uyezve building yedu haizi pasi iri pamudenga mungaziva here maroads tomborova area of view timboona kuti ipapo hapana here miti iri padhuze pamwe katsoko kakangobva kamumuti since room iri mudenga kachibva kadonha nepawindo pinde zvenyu muna Robert Mugabe papapati right notikodzi aiwa tinonaka kuti tibatsire even vateereri papapati hapana muti tinenge takudungidza munhu right muridzi webuilding aramba kuti haana chokuita akaramba izvo akati zvese zikunyangwe pazonzwika ndokusaka ndauya nokuti ndationa kundidana kwavaita inyaya yekuti building ndeyangu dzimweni dzenguva pamwe zvine chokuita nemudhuri saka vatya kana kukabata kana kuita sei asi zvandasvika inini hongu ndiritonzwa vamwe vari kutaura vachiti vari kudarika nerodi haazi muridzi here no inini handizi muridzi nokuti zvokushedzwa ndagara chiziva ndiri kushedzwa but ndatoti svika ndiripo ichi haisi changu kana pana vanoda kuuraya izvezvi ngavaurayi kunosvika 4 nguva dzekuti vanhu vakuda kuchaisa vanhu vachibva vati guys tine zvinhu zviri zviri muno tiri kuvhara here madhozi tichisiya tsoko iri mukati muridzi weshopu anoti iye ane zvinhu nestafu iri mukati ndimi onai zvokuita vakomana so ndo pakazama kuti vamwe vainzi pane chatinoona here chinenge danda kana broom rekuti tikachisvitsa pane tsoko inogona kubatirira pachi ipapo toisimudza toenda naye pai panze tsoko anga achiramba airamba kubuda tsoko aingoramba zvakakabatira ari pachi chaigona kuita kutendera kuti ambotarisa uku wambotarisa uku kana kutopa gotsi kune vanhu but chatakazogona kuita ndechekuti inini ko imi mukushanda muno mukamira sei zvikanzi mukushanda kwakaitwa umu muridzi webuilding ane vana vake vanouya vachizotarisa kuti muri kushandwa sei mune munhu asingabhadhari here munoshandwa nenguva here kune mukadzi anga ari mushopu umu aibhadhara nenguva anga asina problem uyezve pavanhu vaishanda umu vese anga atori ne3 years achishanda ari umu right asi mukadzi uyu akavimwa nemwana wemuridzi webusiness ukanzi izvo no mashandiro kuti arisi right ndakanganisa here hapana pane chi but notice asi kana muchikwanisa kubudisa zvinhu zvenyu budisai mangwana ndobva tobudidzwa mukadzi uyu akaona paine tsoko ndiye akapinda imomo ende mai avari kunzi vakadzoka mangwana achona vakanzi
munomu ndabvisirwei ndozvoda kuza andina kuzokomulana undasei uyezve kubva kwandaita nditori nemadays mamwe andanga ndabhadhara rent akabvanze rent yenyu munodzorirwa ndobva ndobvisirwa imwe mari but mari yakabvisirwa yanga iri 3 days mwedzi uno uchita sei uchitanga ende mari aichi mari yamuri kundibvisira mari kaunda pa 3 days zvakafanira kuti mafanira kundidzorera mari yangu yese yandakabhadhira chi rent zvakafanira kuti handira kushanda achibva atobvisirwa mari ende muridzi weshop uyu akatozozviziva nezuro achisvika kuti ndezvimwe zvinhu zvakaita sei zvakaitika but akaita zvinhu zvemwana wani mwana wake but vanhu vaiti munhu akabvaomo hatizivi kuti kutsamwa iriwanda sei inyaya dzanga dzakungobatwa dzichisangana asi tsoko patakabva inini mukoma KB past 5 yange chirimo soko yanga irimo andisati ndadzwa izvi kuti soko achirimo here kana kuti vaita imwe nzira kana kuti vari kushanda vane macheya asina tsoko vari kushanda tsoko arimo ndichazokudzai masikati nokuti ndinosvika hey nokuti vaikufanira kungozivisa mapurisa wofonera vezimparks ishoko rakatoitika iroro ndakarinzwa rakutotaura kuti ndezvimwe zvinhu zvinoda sei kuita vanhu vachitonzi hamufaniri kuita sei kubata kana kuuraya chinhu ichi nokuti katori nemutemo wakene wakaina kokuti pane vanofanira kuona nezvakapuka aka yes vedare muri kuti kudini kuvaterere manyama kubudikidza kane icho chemudhorobha reHarare chetsoko akawanikwa ari muhofisi akagara pacheya ndakaita nezuro mukoma KB but ndasangana nayo pana pamessage panapa kuti ndizoifunga umwe munhu achiti ndiri kunzwa KB ari kufarira new studio so ari kufarira studio azoone here pachiya pake kwena zvinhu zvakadaro proud shoniwa tibve kuti ndiani ari pantedwe Kedina Bojo. mamuka seiko Mamukawo. tibatsirai tinzwe godo Nyari ponde kuti apa pakaitwa kutopondwa. Wezi munhu aungati wewe zvemukati nhengo zvese zvobviswa. Uzomonyepera kukanda munhu pasi kuti imbwa dzitori. alright Halo. tiri kukunzwai akapondwa ende kupondwa kwakaita munhu uyu kahama dzake pane hama yake iri kutozviziva sei vakamhanya kunoti tivigei vasina kudedza mapurisa vari kuti mutumbi wangu wakanganisika nyengo wangu wakanganisika katinodedza kapodisa asina mamwe mapati atizive havana kuudza sabhuku havana kuenda kunotaura kwasi havana kudedza mapurisa saka payasvika panyaya inofanira kuitwa sei inyaya yakuda iri kutoda polisi vagari vemunharaunda ngavaende kumapurisa vanoripota vanhu vari kuganga mazuva ano pane weukama ari kuzviziva kuti munhu yaigara ega ende vanhu tibva tadzidza kuti kana tina hama yedu inenge ichigara ega inofanirwa kuita ichimonitwa almost every day fanana nemadhana mumwe munhu achienda achinotarisa mumwe munhu achienda achinotarisa hazvinakidze kuti munhu akadaro anenge ane hama dzakawanda asi ofa ari ega ozoonekwa after 6 days hazvibude okay vanga vasina vazukuru here sekuru ava kana vana vane mwana womwe chete angachirarama ari kune imwe nzvimbo isiri nzvimbo iyoyo nevaning'ina vavo vanokwana kuita vaviri vatori munzvimbo ipapo vatori panext door anga arimo imomo arimo imomo handi muri kuzona manje asi uyo aripo padhuze kamuberera ari panext door hama dziripo vazukuru vanani vana vehanzvadzi varipo nevana vevaning'ina ivavo ndo hama dzacho munhu anotoda kufanira kuita achimonitwa achitariswa kana akura tinotenda maita basa baba namai chimbowa pamufakose Tikamuposa ndo. ingotsudzirai vaviri chete Amata mkado hata Alec Gweja na Tremo Lipa wepana tunaipa vegetable na wedu opa bujiri pa kukwachana u ati njoni mpwanya maita basa tinotenda maita basa 0718692244 kana kufona pa 0713938538 paita munango Bozo. halo nechimutisho KB mamuka se zvokufamba here Bosho yes muri sekongo mangu taurai kwaramba paurungwe pamukono ndokwenyuka uko uri kwachifani kwaramba hai ndiri kwachifi muzila wembi chifi nematombo okay asi kwakazangarareko ndekwanaasekuru Right. aiwa hakuna zvakadaro Sei muri kudaro? aiwa munhu akanzi akarogonzwe hauna kuuya saka chibhadhira $10 zvakanyorwa pai toda kurapa zvakanyorwa mbumburo remutemo zvirimo here toda kuziva zvese izvo kuti zvakanyorwa pai
sabhuku ngauye anyatsobuda pachena atiudze kuti zvakanyorwa pai, oburitsa magwaro acho. Ndakabata $10 yangu muhomwe. Pasina izvozvo tinoendesana kumberi. Saka vagari veko voenda kupi? Handiki zvinoda kuitwa pamukoma kebhika. Ndavaende kana kuna DA chaiko. Vanobvunza kuti ndizvo here zvinoitwa izvi, kana kuti vatsvake kana angava kansela chaiye anogona kupinda ipapo, kana mumiriri wavo mudare reparamende anopinda ipapo. Vanyatsokubvunzurudza kuti ivo vakwanisi vemasimba anoenderana vega vega vabvunzane kuti ndizvo here vachizodzoka kuvanhu. Saka vese vandataura vese vava aiwa ndizvo ngazvibhadharo zveshuwa utobhadhara, asi toda kuonawo pazvakanyorwa chaipo chaipo kunze kana mwana womudunhu akadaidzwa nasabhuku kana namambo kunzi uya kwakati akaramba kuya, especially sabhuku yeyu otivhurira kuti apa unofanirwa kubvisa $10, apa unofanirwa kubvisa 2 zigi kana kuti 3 zigi, toda kupaona usataenda mberi. Alright, saka ngavaende kuna DDC kana kuenda kuna member of parliament, MP kana kansela. Vese vanhu ivava vanokwanisa kubatsira vanhu venharaunda. Hatidi vanhu vada kudya zvavarefu nekureba, hatidi zvinhu zvakadaro. Kana uri mambo kana uri sabhuku, ita zvinhu zvekuti vana vako vakuremekedze, even uri baba mumba. Padi ungotonga neudzvinyiriri pose, hatidi izvozvo. Ngaaburitse magwara anotaura kuti kana wakarovha kumusangano 2 zigi yakaufawa kuti ibhisi yakanyorwa apa neapa neapa, apa ndobvisa ndakasununga mukoma gebhi nabosha. Tinotenda. Chokwadi. Maita basa. Imbokwazisa mukoma rembokwazisa. Ndingomutsawo vaviri vatatu mukoma wangu. Right. Rega ndingomutsawo mudhara wangu, ndichimutsawo mama wangu amaigiresi kwaramba sabhuku bhibhi sabhuku nyika dzino, netimu rese nemadhimbare ese ndichimuti kumana zvakaitika pakweko apa zvinoseresa zvinorwadza kubhora, hatidi zvinhu zvakadaro. Bhora mutambo runotibatanidza vakomana. Ndatenda zvangu. Tinotenda mukoma wedu. Vachada kukubatai munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe vachida kundibata munodibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa agogo. Every day is a Friday. Po Rikiti Vu Kelvin Makoni 91 Birmingham Road, Southampton Harare, arachipata kachemoti KB Kanyamba Bonzo na Washington Maremera aka Boshongora. Tigumaneka mangwana tichakusianeka na Lucy Ngosolo.